Right, muri Zimbabwe nyaya dzedza dzikuramba dzichinetsa. This is just a quick one. Kune dzimwe nyaya dzisingadonyanyorebeswa ka, but unongozota tikasawanza munamato futi sadza racho rinoona sazodyikika because zvagara akudyika rinopisa. Right, this picture ramuri kuona apa inyaya wekino Chivayo kunetsa and ndandisina tomboonera dhiti racho saka uyu ndiye ari kubva atotoonesa zvakanzi it's very rude to play with one's phone in front of heads of state, no matter how important whatever the guy was doing. Moreover, what kind of security protocols that allow mobile phones in close proximity to the heads of state, especially foreign dignitaries, sometimes must give this nonsense should be nippled in the bud. Ugonoti iwo wakamira nama president yo. Noto nyika one. Botswana aripo wenyu wacho maybe magara munomudherera bozi ni Chivayo ndikunonge akutozvita kana nge house girl here kumba kwamunanga don't even know kuti chine chinditika nemfana yechi akungoita yese anengashida kuita and ukona iye ane respond yake yazoda unopindurana na court at andisikuda wangu kuti ndizenge nchitaura nezvayo. But let's talk about this issue. Zvinoitawo here zvekuti iwe uri paside pana ma president utanga kubaya phone yako ndo zvatoda kuti tionesane. Kunaona vanoziva mitemo nechinchi zvimwe zvacho zvoda kuti zvingogadziriswa uchifamba nema president utanga kubaya phone. Iwe phone yekuti even iwe ukashanyirwa nemenzi wako cheche kumba kwako utone time yekuti unotomboita kakuilimita. Even though uri munhu ajera kuswera uchibaya phone une time yekuti unomboita kakutolimita bosi zvotanga uri kudisrespecta. So atisikuramba uri pane zvakawanda zvokuti zviri kunongoitika pa phone, but idhiri ripi rounganzi uri kumhanyisana naro over the phone wakamira nema president. Kana vanhu vacho vaikuri kuside kuBotswana vanofila sei type security already ngatitaura zvekuti security vanofila sei kuti wewe uripo wakamira papa ende pfacha panhu pekuti we expected kuti tinge tichiona ma vice presidents iye ndiye angari papa on top of that ovatanga ubaya phone. Man miswa imameno mafungira makuda mazimba anochikisa ameno. Tell me what you think. Let's meet in the comment section on this one.